kusangana kwatikuita zvekare pano padzera re263 pari pacheke chimanyira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis youtube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell. Vadikani hazvibhadhariswe izvozvo, hapana mari yako yemufoni yaunodyirwa, zvinoitwa mahara kusubscribe nekushare this video kuhama neshamwari. Ngatizviite mahara, zvinobatsira kuti iwe urambe uchiwana manews updates. First update vadikani ividhiyo revabereki kaunti rehama reshamwari dzanga dzichiimbira sahwira wavo anga afira kuSouth Africa. Zvanga afira kuSouth Africa anga awiswa kuno kukumba kuZimbabwe achiimbirwa kunzi iri irombe rakatadza kutengera amai varo imba hombe. So that muone video, wapedza kuona video tazo unofika comment section kuti boy rikamuche ndo kuchemana kwachiona here uko ndiko iri kuchemana kwatakuitana ukoko zvekuti unozotanga kufumira kuti aiwa iri zirombe rakatadza kutengera vabereki varo zimba zihombe. Dzimwe pfungwawo dzangu wenini ziri kufunga kuti pamwe aita mari yekupfachura kunze ikoko nekuti vamwe wakaenda kuSouth Africa havazivi havo zvavanenge vafambira. So doti tijaje nyaya iyi sezvairi, handisi kuti ndo zvanga zvichiita munhu anga afa we. Ndatimboone this video. Next update inyaya ya Blessed Geza. So andingati ndiya Blessed Geza chete but pataurwa zvakati wandei pavideo iri. Akuisira video wapedza kuona video tazvonofika mu comment section. Hanzi Geza musamuterere zvari kutaura. Ndo mutauro uri kuitwa pa video apa. Inini handisi kuti musamuterere, ana kuti mutererei. Ndofamba nenyaya sezvairi. Ndinouya nenyaya sezvairi, handigone kuedzeredza kana kutapudza nyaya idzi, ndofamba nadzo sezvadziri. Ndatiwanzei malikes, ndashare this video kuhama neshamwari, ndatisubscribei, ndatiwanzei macomments mucomment section. Ndatitaure zvandinofunga mucomment section, hazvibhadhariswe, zvinoitwa mahara. Ini saatirari ndafika kuenda. Tosakana zvekare munguva inotevera. Much love. Famba ma streets but nekuda kukandwa nyika kwayakakandwa hakuna ari kudzoka kuhospital. Saka nyika iri pa crisis yakaipa. Hapana chinofanira kuvanzwa apa. Zvinhu zviri kuurayisa vanhu izvi, zvatiri kutaura izvi zviri kuurayisa vanhu. Population yenyika iri kudzokera pasi, vanhu vari kufa. Chinozonzi Zimbabwe chii kana vanhu vachifa neratio yakadai. Ndo chekutanga chandinoda kuti muzive. Hatisi kungotaura, tiri kutaura zvinhu zvinokuona kuti vanhu vari kuparara. Vanhu vari kufa nezvinhu zvinorapika. Vanhu vari kurwara nezvinhu zvinorapika. But in a lack of shy leadership. Ndo isipo apa leadership, ndo isipo. Ainombogara yave iripo kubva 1980. Hatina kuzomboita leadership full. Toda kutaura zvese nekukwenda politics dzacho. Toda kuti muzive kuti politics idzi hatisi politics dzekuti ubvumire munhu zvaari kutaura nekuti uda mari. Ndokwadzaiswa muZimbabwe. Kune ruzhinji rwenyu vari kupolitics vanenge vachiterera zvekutaurwa zvese zvikubva kuna naageza izvi. Vachingobvuma zvese. Hazvisiri izvo zvazvinofanirwa kuita. Nyika iri pacrisis. Nyika inoda vanhu vanotaura. Vanobvunza zvauri kutaura zvese zvakanaka. Toda kutarisa parekodhi nehistory newhy tasvika patasvika apa. Chii chatisvitsa patasvika ipapa. Hakuna kungobvuma kuti hanzi tataura nani, tataura nani. Hazvina ndava. Hazvina ndava, ndoda kutaura zvese panapa. MaZimbabwe munzwe zvinhu zvinosenza. Nyika yasvika kwakaipa, haichamboda zvese zvoushamwari zvaitaurwa naageza izvi. Zvokuti komanda wedu tinofanira, that was then muri ma 25 years old.
That was then muruma 30 years muri muchimurenga wo yenyu. Yes, he was your commander chief. Kwama kwenda ama graveyard. Akusina mazoa sara. Tunakubudirana pachena pano. Akusina honde amjambo command na Chiwenga. Makura. Akusina zvakatopera. My friends, yes, muhondo my chi. Isakuda zvinhu zvinoita kuti nyika ite move on. Why tikutaura tichidaro? Ndoda kukupai zvese. Apana chinofana kuvanzwa. Chiwenga, he was part of this mess. Musabve ipapo maZimbabwe. Musanyeperwe zvose kutaurwa zvose Chiwenga anzenga president anzenga. Ndoda kukutaurirai zvese into details. Muzive kuti hazvisenze. Ndoda kukutaurirai zvese panapo. Hazvisenze zvese zvikutaurwa izvi. Hazvisenze, kune zvinosenza zvaakataura Geza. Koita zvisingasenze. Ndozvamunofana